diaspora tinoza kuti munhu ari diaspora akagadzira show yacho yokwekwe ndiani munhu wacho ndozvatauda kuziya because as far as we're concerned ka atori nemari yedu ukunzwisisa amari afanira kuti pamari tobhadhara because akaitisa paposta kamunhu ari kudiaspora ini ndichiri kurememba kuti show ipo waiorganiza timaniwo chokakamboramba show iyi akati vanobudisa mari here mukoma ukamukomekedza iwo ukati mari inobuda toki mari inobuda I remember ndikati kuti fidhe ndewedu fidhe vanoita mashow ibho uri kuona but fidhe yafanira kungotionesa ka kuti zvinhu zvadhakwa dai tikatowana mashow because pane mashow atikatoramba rasi emusi wa10 tichitoti aiwa pane show yafidhe wedu waikaita wari plus unoona fidhe asi ufanira kuzopinza information yese kuti he ndinakapinza toki ndakamurekodha mai ini chandoziya ka hakuna munhu anonzi akapinza munhu amai producer jamani hakuna munhu saka ruso akakupinza keyo kana kuti Dr. Clarence akakupinza keyo hakuna munhu anopinza munhu boy hakuna indo zvandoramba as far as I'm concerned ka hamusapi manyepera kune munhu andakapinza inini ka indozati amai vangu ndo vakandipinza pavatanga kundizvara ka vaitondiprepare kuti ndizoita izvo zvizvi ndo vakatondipinza because unoona chandoziva German maridhima anoziva ndezio maridhima anhu anongopinda German ingoro like ratokera kuti paridhima iroro akabva agadzira hit song yakapinzawo iye naproducer vari two producer haana kupinda hake ini ndikutoziva zvino izvo kuti ndiye akagadzira ridhim racho ndiwo kutotaura izvozvo ende kana vanhu vese ari palive apa anogona kutotaura kuti hatimuzive video aiwa ndikutaura chokwadi ina ndingatomuziva ndiye akagadzira ridhim racho rakaimbwa natoki racho iroro saka ingoro like rongotiwo pasong paridhim iro pakababuda hit but haisi nyaya yekuti tingati anobva atero ndakapinza mvana angaruromira zomudza ndikati hakuna video uri wangu but wakurasika mugroup akutera information yetu kaizoya uri kunzwa Simba ari kutaura here uyu German Simba ari toga kuti toki ndiyega akavharwa Simba neni futi ini ndakatozonyora post pafacebook pangu ini ndikati handichauya kukwekwe neniwo futi ndakatovharwa but aipa pasina kuti inini ndiri guy like that ka dandine show futi imwe kuHarare kunoka ndikadai ndakatobhuruka panguva inoi but asi base mashiri ero yaita aipromota vachakatumira munhu wrong MTCN because hanzi promota ndiwo kuEngland mashiri ndoanogona kwakatumira munhu wrong MTCN promota ndiwo kuEngland boys kakuti hasi Jews because ana Jews ndiwo kuEngland kewo angona ngati Jews hatikuziva kuti ndina uona mashiri munhu akanzi fidzi hanzi nafidho ndoda kuti show kwekwe mapromota acho ndeye kuEngland chichi ndiwo ari kukanda mari yekuti show iitike tikaita wiki rese munhu achingoti ndikutumira mari yeshow ndikutumira mari yeshow apa pashow papaina inini natoki kukwekwe ukunzwisisa but inini musi wacho ini vanaona kuti chika zvinhu izvi hazvina kumira mushe zvinhu izvi inini mandatsvaga imwe show kuHarare munamba ndakurumidza kudza timano ndina ndichaenda kukwekwe shamari kukwekwe kwakusi kubuda mari but toki anga akatoita sei anga akatorodza hatisi kuziva maplans anga akatoita kumusha kumba kwake ukuona saka toki mumamba agara mudhishi toki akuita vhidhiyo achiita sei achicomplaina ndokuma kumafanzi ake kuti anzwise kuti ndaasina kuuya chichi achipopota kuti vanhu imbavha chichichi because pafe yakabirwa mari handiri kuona because technically kana watopa posta mari ndeyako ona but vhidhiyo mumamba azoita vhidhiyo yake kuti akutuko toki kachichi